Brandoni and those are in Chita, do not to that family family here and the Capuza. You were my Saka. And this is, and after the little paper to tell the country, and this is a date capana. Papa tea, I know in the Kina, I should get it. Nairobi, my name is Sugar, Road. Eh, sugar, sugar. The sugar is good to extra sugar. It's a four months ago. What you nice. She said she's later. It's got this so much of water of bones. I'm not drawing my motor. Thank you, Moro. Moro. Ndi wananchitaura mukadzi wako ari very useless pana uyo ndo uri kuona kuti akamutora kundabasi nduna chai virgin direct kuti zvemukadzi wako anoti trega kuti unge zvinonzi hamene kuti uti mimba yacho iri mumaoko kana tiri chii uri kunzwa here zvakatsvakwa mukadzi chaiyo mukadzi akabva kuvanhu wandinoona zvane mukadzi wako anoita kunge kuti bunduluzi handizita vamutore pe hana kana anga pewaona vana makwasira nditi kutoita sounga zvinonzi pamba pehanzvadzi yangu izvezvi ndati chiine nyebhekoni nguva naiwe anonzaniko mukadzi wani anzaniko mukadzi nai rudo iwe bhekoni yana chikafu chakutopera nauti uende bhekoni chikafu chakutopora ichechi uchiri kufura vanguva ikwenyama yainhingi here garwe inonzi kakukuiva wavaita seiko iwewo uyomira nativa ndakudhismisa rozi uyakuno right Hanzvadzi ndati handingatsonde zvokupedza mwana unofanira kudzokera mangwani handitika uyu ndirozu ndo wandaitana nezvake wekundabasaguna waundaitaurayo ndiye achanga achibatsira uyu uyu aremerwa pano kuti utitizive kuti tine munhu akasenga mimba mumaoko azive kuti zvechingononoka handisi kuti ndiye atanga kuita mimba meri chaivo bhaibheri wakazvarira mudanga uyu anoda kutoti ati handizivi kuti andinoona zvamudanga saka ndati ndikutsvagire mubatsiri because even izvezvi tasa hembe nezero hours hiye hembe dzakoche dzedzo hadisi nothing is in this house because munhu akatakura saka iwe wandotaura naye ushu ndiye achanga achikubatsira unoona ndikutaura pakuita zvinhu nekuaina zvinhu zvemurume wako nechii iwe uchanga uchibatsira napazvose handiti mukuaina mukutarisa murume mukuona kuti murume akadini mukupfekedza murume mukuvata nemurume wacho handiri kunga zvandoreva iye kandikuaa wotora hembe dzako pasi pawangu murume wangu wapiwa uyu bedroom yaro onoisa oshongedza dzake kurisaidi oisa dzako kupfekedza murume unoda ndikutaura ukondoaenda ndikutaura iye ndikutonofanira kufamboisa uchitora ukangokwidza kune ndo bedroom ravo osa zvinhu zvako ndishe pasani muchange muchibatsirana handitika saka wamwe chikakutaura chi chawamwe chikakutaura chi iwe nyangabeka zvamerevavo utogeza izvezvi ugeze ugadzirire umirire achipedza kudya izvezvi ari kuuya imomo kuzotaura newe uri kuda chatiri kuipapa penangati tiri kukupfuya here wakarorerwa kungofamba uchida kuta zvinonzi ufunga panga pafeeding scheme bhekoni nanhasi 1 hour murora wakurirwa andinozviona wakurirwa nyika yese ndinodzidza kukurirwa saka hatichazvikwanisa inisati nemubatsirwe murume wako uyu ikone zvaari kuonda angazi yangu yapera angazi yangu yapera chikuva cheeuna angazi yangu yapera iwe ndiwo uri kufuta wakanga pane kuzofuta wakanga zvimei pani ndipo ndinozvipikira ndega ndoita sei ndinozvisira ndega kwekutoraratidzakurambishi famba